zvese zvechokwadi machakakwanemo mwari aribatsirawo pamusoro mambo asa awewo nenyaya yangu mwana wangu arikudiwa awewo nenyaya yangu mwana arikudiwa mwana wangu arikudiwa asira zuva rechigumi akabudiwa mwana wangu arikubudiwa namukoma anonzi Parai pakambouya krisimeti pari kuuya wari pamwe chete pamwana wangu. Chiri kuitika ndechekuti mwana uyu kutanga kuona kuti pane zviri kuitika pamwana, mwana akangosimuka pamba tisina kuzwisisa kuti chii chaitika paari. Pangobuda pamba patanyatsoona kuti masimukiro aita mwana andiwo magariro anoita mazuva ese. Saka takazoteera timhanya tikati masimukiro aita mwana apa tinazviona muchero wese abuda akabata banga. Izvaizvo baba ndinoda nyaya iyi mwana urikubudiwa yese then problem ndeipi nyaya yacho iri papi? Mwana arikubudiwa achiti wari kubuda pamwana vari kuti takaura wanda chesa wacho ari ndiye wanda chesa right. Saka makambotaudza naye ri pachenyika mwana paakabva paumba akaenda kwasabu ndati zvomwana akubuda imi muziva kuti mwana akubuda achiti munhu akandiuraya ndiwanda chesa nawanda chesa pakambova nemukana here kutaura hatina kuona mukana wekutaura tese akafonewa ndisabu auye pasabhuku ndokutanga takaungana haana kuuya tabva kwasabhuku takatorara pasabhuku tava pasabhuku rechimangwana acho mukudoka ndokupatakazodzokera kuma patinogara tiri mubhuku ramandera aashesa munyama usanyamani ukasanyamani somakabva kwasabhuku weshe makambosvika kwaishiya tinakusvika sei musina kusvika takatimba kuchengetedza mwana nekuona kuti zvitii chiri kuitika pamwana ndozi mwana taikwanisa kutomusha because pane mamuto pamusoro changano ini pandakanzwa nezvenyaya iyi tandiana about 7 months tisingatauri tese naiye chagaga akandifonera usiku around mapast 11 akati tiri kushayiwa mwana ndikati mushaya mwana ane zvikanziruwa ndikati aita sei zvikanzi abuda wakusanendawo uda pekuti iwewe wadzindiwe une chikuita nekufa kwemukubuda pamwana urikuti chiinazvo handina kumbozvinzwa handina kumbogara navo pasi saka masina kumbozviziva sitatu wazvizwa uri kuti inazvo handina chandoziva uyu munhu ari kutaura handina chandoziva saka nyaya iri yabvazauda pamwe ndinoti muende pane chii yakuda mubatsiri ati yakuda mubatsiri mwana wacho ari kudiwa sorry ari pano anoda kuti akabudiwa ada kubudiwa paine chii paine mubatsiri wotaura wochitaura wese woita zvese zvida kuitwa nditi then zobuda uyo wacho ari pachizvinzwira then katada kuti akufamba kuenda mberi pane mubatsiri akambouya papa imi kutwa nezvemubatsiri akauya pamba mubatsiri akauya pamba mazhi ndandisi kuda uyangasipo toda mubatsiri vejikerere panapa anouya pano kana mati kana mati munomutemba iye handiti munomusheedza wouya pano mwana wobuda wokubatsira pano tichiona isu tichibvunza zvatida kuona kuti mwana wacho akatobudiwa kutaura kwatiri murikatuzva izvozvi zvatina bhesi bari kuti tiri kutonga uyu tomutonga tiri chii kozi uyu ndiye aringotaurana kuti ndakaona ndeuyu asi tikuda mubatsiri anobva achiburitsa chokwadi chese handiti zvese zvobva zvabuda chokwadi zvakadai handiti titesa nditi
because mazuva ano chiri kuitika ndechoti kuri kubuda madhimoni, kuri kubuda mashawe, kuri kubuda chii. Saka pamwe pacho isusu sedare we cannot tell kuti ichawe here, mudzimu here, chii. Saka taane masystems ekuti tinofanira kuti verify first kuti munhu zvari kubudiwa ndizvo here, ari kubudiwa here kana kuti ari kudini. Saka imi munoda kuti munoda mubatsiri mune here vamungati munaye, asi maunaye hachatoiti because I'm conflicted right, because ndiye akataura zita reuyo yasipa. Pauda munhu ari neutral wamunoenda mese kutanga kuti wani iwo aripo uyamuzwa zita rotaurwa zvese zvoitwa uyo wobatsirwa wobuda uyo achizvinzwa achipindura wachipindurana kuti akafasei nechii zvese kuti chokwadi chiri kude pai. Yes, mapazwa ndizvo uwa makashandisa ndewenyu mega handiti kuti mumushandise futi munomazviti. Saka tsvagai umwe kana musvika 1 munokwanisa kuenda kana pa3 then chokwadi munema nacho. Changamire inini ndinobvumirana nemi izvozvo izvo. Then chechi2 ndichikuti munhu ari kunzi inini ndindakamuuraya nda kuti mubanzikise zvishoma. Vakomana ava vanoti ndivana Chesa, wasiri wana Chesa, ndivana Chagaka. Inini mai wake uyu namai wangu inini takayama zvamu rimwe chete. Kukura kwese kwatakaita pasina dambudziko, takayama zvamu rimwe chete. Saka tayama zvamu rimwe chete mukukura uku wakomana ava takaita kuti ndisauye pawaindishedza. Takaita kuti vasauye kumanya andinamona nyero ndikuzokurakidza seriousness yenyaya ndikuti pamboka pambacho kaindodandakataura nawo wako don't waste time. Zvamunoziva mobatsirika chop zvekuti muzoite zvokuzobatwa ndopane nyaya. Musaite zvokuzobatwa, chingoti zvamunoziva chinochiziva mwamubatsirwa kugadzira nyaya yatopera. Mai wangu na mai wake hatori muno awara ini ndinaro kura ndicheketa vakomana wana chechida nyika vanozviziva vanashana mani but handina pandakambotaura muswani minangu ivo vazoti last year zvikanzi hausi mukoma wedu saka vakatodhikira yavo kwandiri sabhuku vari munomu ava mandeya vakati kwava kuna kuti tinomutsango saka ndaida kuzoenda ikokodi munimi ari kunzi wacho ndakamuraya ndii ndakatomurapisa kuenda kubhonda chichi mudzimai wacho vari munomu nevana vacho vamwana vacho vari apa wana inini ndenzi ndiri muroyi ndinoroya inini muchizingizira imwimwi anamwi imwimwi pachuwa isaine
hasha idzi vambozokosa unorumwa chigurokuro nekurumwa nemuromo chigurokuro kafa unonzwa bambo kana muine zvamunoziva bambo taurai zvamunoziva zvogadzira kana musina zvamunoziva chigarai pasi pane nyaya iri panapa mukona munhu ari kuti hasha akagadzirwa guwa rake neuyu agadzirwa guwa isusu weukama wevachagara tanga tisipo takatadza kuwirirana nouyu uye akabva aenderera mberi neurongwa hwekugadzira guwa reuyu saka awo vari kumakuwa ari kumukapa ari kuti kuguwa kwangu akusogarikaba hatisiko kune mishonga ndokutaura kuita iri munogadzira guwa remunhu asi makama neipakudi chakamiri hatina kugadzira makuwa ewawa munhu akagadzira makuwa aiefarais nasinikiwe i2 mwana wake umwe mwana wacho ari kuno umwe wacho ari mozambique anoshanda kumaputo ndo akatenga zvinhu mai vacho vakauya nemukomana ari kuno vakomana avo vakazochinja mazvinhu zvatoapo sabhuku anoziva zvese zvakaitika changamiro handina kugadzira handina kubata kana guwa rachepo asi kusvikapo ndakasvika munhu akatenga zvinhu zvose izvozvo izvo mwana wemufi hatina kugadzira makuwa mwana wake mukomana zvinhu zvakatemwa nemwana zviri zvakagadzira makuwa iwowo asi akagadzira makuwa ndiani bcause avari kuti makuwa akagadzirwa asi tisina kuwirirana aiwa mwana wacho akasimuka anotaura zvakaitika inini ndakangosvika pamakuwa aripo panapa nezvibreak ari pana inini ndakasvikapo because ibradha yangu munhu ibradha yangu kusvikapo kwatakaita ndoko kwavari kuti iwe wakatogadzira makuwa ava kune yechi ndimukoma apakudii blood cousin izvaichangamidati cousin brother here kana kuti chii ndewa baba umwe chete nemi inini ndina baba wangu blood brother yake ndiyani yani pakati penyu yani uyo akafa yewe mufi ndeuyu saka manje seiwo waizoenda kupindura kuti ndeuko awasatawirirana nazo iwo unoenda kuita awasikuwirirana nazo handina kupindira changamiro ini chandakaita iwo waronga madhets everything wakati 30 August last year ndoba wakati makuwa ari kugadzira andika wakawirirana ini chandakaita kuti kutisai madheti certificate ndoba vari kuti ndakapindira kutisai madheti kugadzirwe matomstone kunzi madheti ndimi munawo mama wakaenda kwasabhuku mudzimai wacho waida madhetsi evanhu akafa madhetsi akafa murume wake andinozvona tikati tanogadzirisa nemukadzi uyu wakasiyana urunzwa mukadzi umwe wacho wechi2 mufana une wakadzi 3 andirika wekutanga wacho ndiye ane mwana akagadzirisa makuwa wechi2 wacho ndiye ane mwana ari apa saka ndiri kuti number 2 nenumber 3 wanga usina madhesi ekuti murume akafarira wainga wasina madheti ndio wainga wainawo 2010 2010 makuwa akagadzirwa last year zuva rakabarwa murume wako nezuva rakafa murume wako mukabvunza umwe mukadzi wacho wechi3 ari apo anokutaurirai kuti wakauya wakaronga madheti maifadzi ari panapa anzi maifadzi vakauya vakaronga madhetsi vakatouya vakanditaurira kuti alright ini zvandichaita ndichazobatsira kutsvaga zvidhina nerivasend ndozobatsira ndozozviawaridzi wacho vakanga vati vachabatsira chimwe chikafu nemuriyo mudzimai wacho wekutauri taitotaurirana navo tichiwirirana vakomana ava taurirana navo taitowirirana navo nokuti mauriro akaita nyaya yemakuwai
ndichifonewa nemudzimai wamukoma uyu ari kuda pamwana wangu. Akanga wakataura madheti asara mashoma shoma, asi sekuzwa kwendandaita so ndakaenda kuna mukoma ndikati mukoma murizwa ere marizwa ere soko rekuti makuwa mwana apituda kugadzira makuwa zikazi asoko titori naro kata zvakanaka sezvo soko mutori naro ndangazviziva kuti manga matoo naro pasaka ndauya kozwa kuti zvakamira sei todidi sezvo madheti acho atoo padhuze patarongana mukoma tikati no sezvo madheti aapadhuze wana wacho wese hawako wemufiu saka ndaida kuti ndibate wana wacho wese wange waripo kuti wabatsire pazvinhu zvababa wavo ndopakatakachopa madheti kuti aende mberi kuti vabasa mazuva mashoma shoma kuti anga akarongwa acho ambasara anofunga 4 days saka yanga iri nguva diki wana wacho wese wanga wasipo wemudzimai aripo wanga wasipo saka ndaida kutotsvaka wese vanhu vacho wese nehanzvadzi yakashaika taida kuti abva andogadzirwa pamwe chete saka vana vacho vese pamadhezi ivowa zvazvikaikwanisa kuti ndivabate vese ndosaka takachovha madhezi mberi awataitotaura tese takatoronga tese panyaya iyo tibvise madhezi. Saka akazogadzira makuwa pazuva ramusina kuwira ndiani ndeuyo akazoenda kogadzira nekuti saka paakagadzira pacho akazogadzira nani wana wanga wazouya wana wangu asina kuuya saka akagadzira nani akandouya mwana wani ndiyanga aripo wamwe wese hawana kuuya saka iyeyu ndiye wakamirira ndiye wakamirira imi makazviziva here takazviziva kuti wakuita handover nokuti zvakaitika ndezvekuti takataura sabhuku panapa pane zvisina kumira mushe taonyesa kuzongora nyaya dzakuti no manifambira kuita nyaya hai ndioba saka takazoenda kwasabhuku tikamutaura kuti no vatitofunga kuti magadziriro aitwa makuva pane zvataongora zvisina kumira zvakanaka dai vanhu vambomira uye auda kugadzira makuva ambomira taunganidzana isusu ekwashagaka makuva azogadzirwa tarongera pamwe chete saka sabhuko akatadza kuwirirana futi nesu akati ano imi makoma inyaya yekuti tinenguva amuna mari saka sabhuko ari takatisa nyaya dzemasabhuko akati imi kana matotadza kuwirirana nazvo uyu ngaendere mberi makuva akadzira ini ndichatoziva sabhuku haiti override muri ndiye mundobvivana sabhuku ndiye akazouya zvekwandiri akati unza madeath certificate ewafira uroramba nemadate certificate saka ini sabhuku mazuva yakuti ndinoda madate certificate mofosa inini safe ndikazofoswa kupa madate ndikapasa sabhuku wacho ngambotibotizoti yakashamisa endai mugadzine atiriba hapana traditional leadership ine simba rekuti override family decisions cannot do that. Kana mhuri yati toda zvakati you follow that. Basa redu is traditional leaders is just to advise kuti chinoita chachiti so unotaura zvipi because there are reasons there aripo arikutaura kuti the reason why family yanga kati takungomira is because one short notice, two wanonga usiku dai wanga uri wewe ishe unokadzwa tatu ne wana 20 uzigwara kurugadzwa iwo ugadzwa ne mwana wana something is not right. It means hapana family consensus. Akutotanga kuizwirwa muno mudarinya. Wautoizwa. Wautoizwa muno. Saka chiita iye kutsvaga inogadzwa nyaya. Then kechipiri ndoti muite
supervise issue yekuti wafambe hapo utatu wazwe nyaya ichi yekuti ava kubuda chisi kunetsa chisi kunetsa waripo wese concerned parties not zvekuti avarifamba wega no mundiparisa asingandii kuti zvese zvitaura umbourutaura neuyu ndezvekunyepa because vana vacho vainga varipo ndati uyu murume ndio muchataura izvo zvakanaka kuti sei pari kuti vamwe vanomhanya kuna sabhuku vamwe havasviki kuna sabhuku vamwe vanoteererwa nasabhuku vamwe vateererwa nasabhuku ipa ndopanoda kuti ishe endawagadzirise chii nyaya iyo tisvike pabhotomu penyaya asi nyaya hombe haisitori yekuteererwa kwenyaya nyaya hombe ndokuda kuti motsvake kuti mwana uyu akaurawa nani ari kubuda pamunhu ndo nyaya yakakosha iyi nyaya yakubuda wayo yakakosha asi haina kuzokosha kudarika zvatoda zvokunetsa mwana vanhu vakagara pamwana uyo vanofanira kusunungura mwana muridzi webasa rake abatwa wotongwa nemhosva dzake pamusoro pekunga makuwa agadzirwa zvimwe zvakandakaona kuti zvakamushadzahasha pawafira mwana uyu mufi akarohwa akazochata uye akaenda kumira kuti muchato wacho sababa saka baba musaseke henyu ndozvimuseka kuti wafira waita hasha dzakanyakaseka muri kuseka you are trivializing to ask what it means now baba what it means to ask them you are trivializing everything that you are doing kuzonanga zvisina basa because ukazwa munhu ari kutaura zviri pamwoyo pake kuti iwe wakaenda kuchatisa mwana wemukoma wake blood iye asipo baba hakuna iwe uri one why you ndati chiende uko sanyamana zvichabuda ndoda kutoa 31 ndoda kuti uyokusaura kuti masvika pakunyaya yes endei Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,